Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaini TV basa richienda mberi. Aiwa, nhasi ndauya kune umwe mutunhu handiti inzwai nditange ndakubatsirai handiti vane makoments ekuti angu takanga tichikuonai nezuro muri kuchechi nhasi muri zvitendero zvese ichechi dzese handiti iwe chitendero chako kana chisingabvumirani nezvatiri kuita panapa aiwa no problem, zvakangonaka. Kana chitenderowo chako chichibvumirana nezvatiri kuita panapa chiricho chitendero chako aiwa zvakangodii futi zvakangonaka. Vana veZimbabwe takanzi tine freedom of worship handiti so nhasi ndagara nachiremba Samson. Ava ndofunga muwaziva ndo chiremba venyuchi. Mukaona nyuchi zhinji dzabata vanhu ava ndo vanotumira nyuchi handiti. So nhasi ndatoti regai ndimbouya ndizombovaona nekuda kwenyaya dzandiri kunzwa dzikuitika mumastreets ndikati regai ndiwezoona chiremba makasimba here? Kazwe munofara here mama? Hai, tinofara makadizve. Aiwa, tinofara takasimba chaizvo. Handiti chekutanga ndoda kutendai nekubvumawo kunge muri munotaura nesu. I believe kuti mune a busy schedule but mangoti tichingopindai tichingoita hedu video rachona. Thank you very much. Aiwa, tinotenda. Alright, so chiremba havanokuzivai vazhinji nenyaya yenyuchi. Pane nyaya dzakawanda dziri kuitika mastreets, vamwe vachipima namasimba, vamwe vachitaura kuti ndinoita ndati regai ndiuye kuna chiremba. Pane video randakaona rakaitwa paZigo na DJ Sparks vachitaura naBaba Mutongi. Ame munozivawo here vanonzi Baba Mutongi? Mutongi ndeupi? Ndevamwewo madzibaba so vanonzi madzibaba Mutongi vanopindira kuchitungisa icho. Alright. Zvokungoziva kungoti unomboona basa chingonzo ungoziva sevanhu zvakafanana nesemunhu nevanhu vanoimba. Munhu anoimba hauzotadze kana uchiimba uzotadza kuziva kuti kuna nhingi anoimba sekuti anenge ariko but handongoziva kunzwa zita sekudaro. Alright. So Baba Mutongi vane mashoko avakataura ndoandawira panapa ekuti vaitaura chiti hakuna munhu ane pawo kupfuura ivo muno muZimbabwe mese. Vanotozviti ivo ndo number 1 ende vari kuti ivo kana munhu aripo anoti ane masimba kuvapfuura supernatural ani munhu wacho ngauye apa asi vari kubheja kuti hakuna anovakunda. So why ndachuza kuuya kwamuri inyaya yekuti ndakamboona 2-3 occasions vanhu vachinge vaba vobva vabatwa nenyuchi. Saka ndabva ndati munhu anokwanisa kutumira nyuchi ameno regai ndimbonowanzwa. Munotowo kudii namadzibaba? Inini ndofunga inini ndakataura zvandoda ndezvekuti ndowanza kuda chinhu chekuti chinenge chaiswa chaprofitwa kana kuti chashoperwa. Chinhu ichocho chobva chanzi ichi kana kuti panotorwa murwere nyangwe inini ndoda panotorwa murwere ari kutopenga pfungwa chete mumiisa apa. Kana maisa murwere ari kupenga pfungwa ndombotanga ndambopa nesimba pfungwa dzekuti vamurape pajekerere. Alright. Nyangwe pakaunganidzwa vanhu vakawanda sei munyika ino yeZimbabwe ino ponzi izvo munhu uyo taunza murwere ari kutaika njere kana kuti mvura ichinaya. Inini inokwanisa kuti mvura ichinaya ichinaya ndokwanisa kuimisa netsvimbo yacho kuti mvura ichinaya ndokwanisa kumisa mvura kuti netsvimbo iyoyi ndinadzo iyoyi ndeimwe yacho but idzodzo tsvimbo dziripo. Alright. Dzirimo mudare dzomisa mvura ikatanga kunaya panapa pandiri inoona kutadza zvese inoona kutadza kunaya pandiri so kana kuti inoona kutadza kunaya inini asi kwese kuita yonaya. Ndofunga ndakambozvitaura ndakambotaura imwe nyaya kana makambonatsoiteeresa yandakataura paZBC. Iri nyaya yekuti ndambotaura futi mandowanzoitaura kuredio vazhinji vanoisa yekuti inini ndindega ndinokwanisa kutaura nenyuchi dziri muZimbabwe munomu. Ndinogona kutokwanisa kutaura nezvipukanana. Vamwe vakaita ndofunga vanenge vachinzi azotumira nyuchi dzabata. Handigoni kuramba hangu kuti vanenge vaita but inini ndine chinhu chandakaita chisina kuitwa nevamwe vanhu. Inini mukadzitarisa pavidhio rakagadzirwa rikaiswa mungava mumasocial media muzvivhitivhiti randaingoona richitenderera raitwa naBaba Samson. Mukatarisa ndini ndakatanga kubata mbavha
muno muZimbabwe. Mushonga wenyuchi ndakatanga kupinda nawo kuti ndakukwanisa kubata mbavha nenyuchi. Alright. Ndakakwanisa kudzibata nemaoko angu. Alright. Ndikadziisha kuruzhinji rweZimbabwe yakatarisa. Alright. Chaunga chiripo. Izvozvo hakuna mumwe akakwanisa kuzviita izvo zvekudzibata. Kuchibata nyuchi nemaoko angu. Alright. Inini ndokwanisa kuti nyuchi dziripo ndokwanisa kuti anoti akashinga ngaadzibate. Nyangwe waprofita, nyangwe ana sekuru. Asi inini ndokwanisa kudzibata. Ko ava vari kutivo obvious kana uchitoti ndokunda pamapowers vanhu vese. Muri kutiwo kudii nawe? Ende vari kuchallenge kuti kana aripo anondikunda ngaauya. Zvingaitero kuti vatsvage. Nokuti ndakamboendako ikoko ndikamboita nawo interview. Zvingaitero kuti kwanise kutaura nana Zigo kubatanidzei timboona kuti munoita zvemapowers zvachona. Kuitira ruzhinji rweZimbabwe ichasangoite noise yekuti ndindine power. Inini ndinoona kuti mutounganidze, asi chandotoda ndechekutoti kana maakutondiunganidza inini nawo manje maakufanira kuti iye afanire kunge aine vamwewo 4 dzimwe n'anga kana kuti vamwe vaprofita 4 kuti simba rangu, because inini simba randinaro kana rinoda vanhu 4 vechokwadi chaivo vane simba rechokwadi, kwete vanoudza vanhu zveminana nechii. Inini ndakachiwiwa nemadzimu nemhondoro, ndakachiwiwa naMwari. Ini pandiri ndo panokwanisa kutaura zvinhu zvakawanda. Ndokwanisa kutaura nenjuzu dziri pasi pemvura. Ndokwanisa kutaura namusika vanhu nechiprofita chaicho. Ndokwanisa kutaura zvekare nechikaranga. Alright. Toti vakatitarisa madzibaba vari kuti ivo vane simba, baba Mutongi. Mungada kuvaudza kuti kudii? Chandovaudza ndechekuti munhu kazhinji anowanza kutaura mazwi akamusunungukira ari pamwoyo pake. Asi chandoda kuvaudza ndechekuti mukati menyika yedu yeRhodesia muZimbabwe muno muchine mhondoro dzakawanda dzine simba, dzakawanda dzingaiti. Kusanganisira neni, ini ndichizvimirira pangu ndega, inini simba randinaro rakawanda. Simba randinaro rakawanda zvisingaite zvekuti inini ndokwanisa kuudza chirema chaicho chakagara apa kuti iwe bva ipapo sumuka umire. Ndozvikwanisa izvozvo. Makatombozviita? Inini vazhinji ndakatombozviita, asi ndaiwanza kuzviita ndichiri kuChinamato. Vanozviziva kuti Samson ari mucheche aikwanisa kutenga achitosumudza zvirema, mapenzi aipenga, vairwara pari ndaikwanisa kurapa zvichipera. Ndauya kuchikaranga chakaita kuti ndinge ndichita handichada zvirema kuti ndizviti sumuka ita kudai so. Inhau iyoyo yekuti ndakanga ndaona kuti mazuva angu andakanga ndakawirirana nawo nechikaranga changu. Nekuti inini kumaperero angu ndakanzi ndakauya kuzodzora matambudziko ari kutadziwa nevazhinji vari kuchikaranga nevari kuChinamato. Ndosanganisa, inini ndakanzi dare rangu nderekuyananisa kuti ndiudze vanhu kuti hapana chakasiyana Chinamato nechikaranga, zvinhu zvimwe chete, asi chitenderano chetu ndo chakaita se chakasiyana. Ndakauya kunovayananisa kuti vazive kuti matare kunzi vanhu ava ndaana sekuru, vanhu ava ndaana madzibaba, vanhu ava ndinamapasta kana kuti ndaana mudhikoni. Zvinhu izvozvo zvakafanana. Zvakafanana. Hakuna munhu ane chiprofita asina chivanhu achiti. Tikatotora munhu iye ane chivanhu chiprofita nhasi akatoti hachada kubata ari kuchiprofita, anotoswera agodobori kana yamhondoro. Tikada kutora n'anga izvozvi nhasi uno kutoipfekedza sutu izvozvi, itotokwanisa kunongedza vanhu ichibata vanhu vachipora zvichitoenda zvichiita. Command ndo chinhu chinoshanda, yavanoti takuita command, it's a commanding. Commanding. Saka uyu anongotora mushonga mudzi, asi mushonga iwowo mudzi ukangotorwa newesendi hapana chinobuda. Mushonga iwo hauna chaunobatsira. Dombo remuteuro bhaibheri ukaritora so ukada kutaura nezvaro kumumwe munhu anogona kusatonzwisisa. Zvakangofanana nana baba, uyu ndibaba, uyu ndibaba. Mukapa baba yemwana, pane mumwe wekuti akatotaurira mwana kuti iwe zvakati, mwana anosazoteerera. Kwete mumwe wekuti komandi haangomupa kuti iwewe. Fiye iyo yatopinda mumwana ende yatoshanda. Ndo zvakafanana nenhau yechiprofita iyayi. Saka komandi yen'anga iri kumushonga, komandi yemuprofita iri kunhombo, komandi yapasta iri kubhaibheri nemvura.
Saka n'anga iyoyo ikangoisa komandi yekuti inini handichada kubata makwenzi aya, ndakuda kurapa nemvura, akutorapa nemvura iyo. Okutongobva achitoenda. Spiriti kana kuti chamunoti mhepo. Inini hangu ndakukwanisa kurapa nemakwenzi nemishonga nezvakawanda. Nditori nenguva yekuti ukasvika ndisingatobati mishonga iyoyo, ndinenge ndichingotaura newe pasi pemvura. Ndokwanisa kutoenda pasi pemvura, ndopinda pasi pemvura, ndotonogara kana mazuva anoita 5 ipa munenge midzi chiremba wakabuda hapo, dzimwe nguva ndinenge nditori pasi pemvura, ndozodzoka zvangu. Alright. Nyaya yangu yekupedzisira, chiremba imimi ndakakuonai munosapota vaimbi zvakanyanya. Ndakatonzwa kuti pane ridhimu riri kutobuda rinonzi chiremba Samson ridhimu. So chiremba, zvii zvamuri kuonawo zvichaitika muna 2025 especially muarea yezvemumhanzi? Inini gore richitanga semadzidzisiro andakaitwa nemhondoro, inini handingoiti chinhu chete munhasi uno ndakutoita. Ndinowanza kuita chinhu, ndatanga ndataura nemhondoro dzondiudza kuti wakasununguka ungoita zvinhu zvipi izvozvo. Inini chandakatarisana nacho ugore ratiri izvozvizvo, ndiri kuti vana ndaona kwafiwa zvisingaiti. Ndaona vaimbi vafa vaparara, vakuru nevadiki. Ndaona kuchideuka ropa rakawanda zvisingaiti. Saka ndiri kuti vana ivavo, inini nyasha dzangu kuti ndivabatsire vasina chavanondipa, nekuda kwekuti ini ndakavimbisana nemhondoro nevadzimu kuti ndichange ndichibatsira vanotambudzika mumweya nemunyama. Nyangwe patori nemwana sendakutonzi ari kurara asina kudya, ini ndakasununguka kuti chiremba batsiraiwo mwana uyu, ndinotonobatsira ndisina chandawana chandabhenefita ipapo mazviri. Kana kuine vanotambudzika vachiti isuwo tine kutambudzika kwatiri kuita nenzira dzakati, chiremba vanotosununguka kuti vavabatsire. Asi chiprofita chandakadzidziswa nemhondoro tichipinda mwaka watiri uno wa2025, ndaona kwadonhiwa kwafiwa zvakanyanya nevana vedu vanoimba. Ngokureva kuti maartist vachadonha. Kuchadonhiwa, kuchafiwa nenzira dzakawanda, kuchachekereswa nenzira dzakawanda, vanhu vasingazvizive. Asi chandiri kuchema ndechekuti ngavanamate, vanamatise, ngavabatsirwe munzira dzakasiyana siyana. Mumwe nemumwe anoziva chitenderano chake. Tichatambira ropa remaartist mahombe chaizvo nemadiki. Saka hamuna mazita here ekuti munokwanisa kuvabata muchivabatsira chiremba? Because isusu ropa hatidi kuti rideuke. Inini zvangu handikwanisi kunge ndichiisa mazita nekuda kwekuti vanawo vanenge vachida kushava, vaneso shava kuti vazenge vachinzi takanzwa uchinzi nachiremba zvakadai zvakadai. Asi ndine vaviri vatatu zvangu vandichada kuti ndizenge ndichivatsanangurira kuti nhingi nanhingi itai kudai, but handisi kutsanangura hangu muzuva ranhasi. Ndichada kuzonge ndichitsanangura nyaya iyoyo pajekerere kuti vanhu vazvizive kuti vana ivavo vanofanira kubatsirwa zvakaita sei, zvakasimba, kuti vakwanise kuwana mwaka uri kutiteera wa2026. Kana paine ani nani artist ari kunzwa kubatikana nekurwara, haiwa izvo anofanira kunditsvaga nemudzi zvokuita, nekuti gore ratiri rino ndere kufa kwavo. Zvichashamisa zvisingaiti. Kuchadonha ropa rakawanda, kuti ropa shoma, kwete kumaartist chete. Kuchadonha ropa rakawanda kuvanozivikanwa, vangave vanoita zvemakomedheni chichi. Saka gore rino ndere macelebrity mazhinji kufa kwavo. Saka vanofanira kunamata, kunamatisa, vasabve mumachechi, vasabve muna vanobatsira umu, musabve munana godobori. Kana uchivimba mutraditional, kana kuti uchivimba muchikaranga, usabve, gara uchibatsirwa. Kana uinewo unototi aiwa ava ndiwo spiritual father vangu, angave muprofita kana angave ani, enda kwauri agare akunamatisa, akukumbirira. Ndofunga nhau iyi ndogore rekutanga, kana kuti ndokuitangawo ndichiitaura, kana ndini ndatotanga kuitaura, asi ndozviri. Chizoibatisisai tichange tichiverenga kuti nhasi gore rinouya
ndichagara zvekare nevanhu kana kuti gore rino risati rapera ndichagara nemi zvekare nevezvivhitivhiti. Ndichikutsanangura kuti muchiri kurememba ndichikuudzai kuda kwevana ava. Ya, haiwa tazvinzwa. Hai, tatenda chiremba nemukana wamatipo kuti tinge tiri tinokurukura. Aiwa, mazvita muri yeZimbabwe kuva mwari kuti nhamba dzachiremba nhamba dzavo ndo dzirapo. Makasununguka ngemuri munobatana nawo nekukurukura nawo. Aiwa, mazvita chiremba. Tinotenda.